Stara wundi tuwa comrade, takatenda takaendisa mpunga from Marlesa. Ini zangu, for the meantime, I think program ya president Emmerson Mnangagwa. Why? Because pa manifesto yavu, shavaka nyora, zawaru kutari sila kwa itinavani, ni zawaru kutari kwa itinavani, shumeza chua kutuita. Takatasa kufuru wakuna industry. For the meantime, kubla wawo itakanzo watu kwa kufuru wa seven. Wana railways, waa kushanda, izwe zumunu msibabu. Tikatara railways kwa yakwa yakaita, ya pinza upumi mwenyika wakati wa ndei. Dan kutide yanga yaka vara. Tutara vutu munu marari, mainda zile akati wa ndei akufura. Wana Pepsi, wana steel brands, vyesa wakufura. Kufura kutikita wa makamban, kune advantage kwa tiri vechidiki. Pozo, tuku employer, vari ku employer vana, ma youth, kutuwa kwanisa kwa na mabasa. So marufa, arugita mashoma. Chatukutarisira kuti sarudzi dzinge dzapera tiitirwe tikuexpect maroads but for the meantime maroads akatangwa kudhara but chatakuda taingochemera de maroads aita sei agadzirwa ende ndinovimba kuti sezvo industry yakatombovhura acharamba achivhurwa ende acharamba achivhurwa ese zvavanga akakuzwa mabasa kune vechidiki nesu umwe nomwe achaenda kubasa ende pachakupa kugadzirwa kwemaroads futi tinoemploy kupane pachemploy wa futi mayouth akafana nesu. So tukuti susuka pa manifesto ya president zvakanyanya kubatsira kwatiri isusu echidiki mayouth pozi vamwe vedu vakumabasa ende takamutarisira kuti izvozvo vamwe vedu vachapinda futi mabasa maroads achingagadzirwa kana maindustry achingavhurwa yese. So hatida kutenda president Emmerson Mnangagwa Mnangagwa nebasa ravari kuita uyezve ari kupreacha peace. Zvakanyanya kukosha pakuti pasarudzo zvakaoma hakuna sarudzo yakamboitwa ine runyararo. For the meantime chero tikaona maopposition party achiita zvavari kuita tinongopfuurawo nepo hatina hondo yatinoita navo. Even ndakapfeka mapfekera ndakaita kudai havakwanisi kuti vandibati tinogona kutomboresana voshindisiya ndichienda chivasiya chidi. So chinhu chakanyanya kukosha futi runyararo bcause zviri kuita kuti mainvestors apinde nemwoyo inoda vakasununguka vachiya kuvhara makambani amu muno. Saka tirikuti isusu president Emmerson Mnangagwa Mnangagwa chiitiko kana move yavari kufamba haisati yamboitwa since kana kuti in Africa nekuti runyararo rurimo maindastry akuvhurwa maroads arikutanga kugadzirwa. Saka toda kungoti even timbovapamukana chero kupera kwesarudzo zvirambe zvichienda zvizvozvo maindastry achivhurwa vana vachienda kumabasa.